kuti uone kuti ndoramba ndichingorudza mhere vana vachinzwa plus mwana ndowatoziva kuti baba vari kurohwa nongofira mukati hapana zvokuita sezvo mukadzi ndaane mhuri naye. Mune vangani vana Maiguru? Tave ne3. Ko kana zvanyanyonetsa makamboedza here kupinza hama kuti kana zvanyadzisisa vanhu vanongosiyana pane kuti murohwe vinoti tarisai kutaura kwamuri kuita muchazorohwa mukafa zvozodii? Ndichazama kuita sekudaro but ndikurwadziwa. Nhasi marohwa kangani? Nhasi ndarohwa makuteni chaivo pandataura kuti ndoda kumboendawo kumaini kune vamwe ndikanzi hausi kuenda ndikationa panapa hatina mari ndakusabvawo mari yekuti tiwanewo kuraramawo zviri nani ndikanzi aiwa hausi chisi zvandee ndichitaura vatotora fosti yakaibva vatondirova mbiri sana. Muchibva mangonyarara zvenyu muchibva mangoyuwira semurume mukuru mukashinyira mukabva mangonyarara baba vangu. Ndizvozvo tete. Saka vavakidzani vari kutoziva kuti baba yapa vanorohwa? Pane murume wepanekisi wandakaudza kuti shamwari ndozviri pamba pamwe akanditi saka iwe wanga wafungei ndikati dai zvaigona ndasagawo mamonya anogona kundibatsira but ndakaona kuti mamonya anogona kundibatsira asi imba yangu inenge yatobharara. Imi mamonya mamuchida kuti aite sei auye kuzorova mai ava? Ndo zvandanga ndichifunga tete. Hama dzenyu dzatadzawo here kutaura nemukadzi uyu kuti usarove murume kusvika pamwe noti muri kuratidza kushungurudzika kwakanyanya baba nekurohwa nemukadzi vana vachiona vana vari kutii pavanoona muchirohwa? Vana vanenge vachingochema vachiti mama musarove zvese. Mama wabva watowedzera kurohwa kwacho? Vamwe anongonzi shut up kamwe chete obva atoziva kuti tinogona kuzongorohwawo isusu rega itize ipapo. Zvinova nguva dzakadai kana bonde mukati memba yenyu tingati ririmowo here vedu? Kuti uone kuti ndoramba ndichingorudza mhere vana vachinzwa plus mwana ndowatoziva kuti baba vari kurohwa nongofira mukati hapana zvokuita sezvo mukadzi ndaane mhuri naye. Mune vangani vana Maiguru? Tave ne3. Ko kana zvanyanyonetsa makamboedza here kupinza hama kuti kana zvanyadzisisa vanhu vanongosiyana pane kuti murohwe vinoti tarisai kutaura kwamuri kuita muchazorohwa mukafa zvozodii? Ndichazama kuita sekudaro but ndikurwadziwa. Nhasi marohwa kangani? Nhasi ndarohwa makuteni chaivo pandataura kuti ndoda kumboendawo kumaini kune vamwe ndikanzi hausi kuenda ndikationa panapa hatina mari ndakusabvawo mari yekuti tiwanewo kuraramawo zviri nani ndikanzi aiwa hausi chisi zvandee ndichitaura vatotora fosti yakaibva vatondirova mbiri sana. Muchibva mangonyarara zvenyu muchibva mangoyuwira semurume mukuru mukashinyira mukabva mangonyarara baba vangu? Ndizvozvo tete. Saka vavakidzani vari kutoziva kuti baba yapa vanorohwa? Pane murume wepanekisi wandakaudza kuti shamwari ndozviri pamba pamwe akanditi saka iwe wanga wafungei ndikati dai zvaigona ndasagawo mamonya anogona kundibatsira but ndakaona kuti mamonya anogona kundibatsira asi imba yangu inenge yatobharara. Imi mamonya mamuchida kuti aite sei auye kuzorova mai ava? Ndo zvandanga ndichifunga tete. Hama dzenyu dzatadzawo here kutaura nemukadzi uyu kuti usarove murume kusvika pamwe noti muri kuratidza kushungurudzika kwakanyanya baba nekurohwa nemukadzi vana vachiona vana vari kutii pavanoona muchirohwa? Vana vanenge vachingochema vachiti mama musarove zvese. Mama wabva watowedzera kurohwa kwacho? Vamwe vanongonzi shut up kamwe chete obva atoziva kuti tinogona kuzongorohwawo isusu rega itize ipapo. Zvinova nguva dzakadai kana bonde mukati memba yenyu tingati ririmowo here vedu? Uzati kuroora kunoita kunge nyore, so ukatarisa type yevanhu vakaroora nevamwe vacho vakaroorwa vanoziya ka unobva unonge hazvisi zvisikunakana nebasa rese zvema2 minutes. The day you think kuti rega ndichimbosetla ndopaunoona kuti marriage on its own ndosaka ichipuhwa certificate itori kosi inoda kupaswa.